vakuvaitikaenda basa kutirai saka ndobva nhapa dzavo dzisingachaiti itobva tasvika pakupona chinenge chanobva chashaika ndobva isu tisingazoti varipi ndobva takakwanisa gore rose tisingazoti varipi tikazofonekwa pane munhu akangozofona achiti ndiwe Stefani here munun'una wacho mairi manduko akati ndini kuti vako vakasungwa kuno vari kutireti paredio vari vavona asi vanobva vavhudewo zvemuna kandobva kuti vacho vakasvika vakawana uchinzi havonekwi nekuti ikorona ende pasi pane umwe munhu akavhugwa jere ndobva akatiza saka havoneki ndobva vadzikira vasina vaona saka izvi hapana munhu akamboenda kunovavona sei zvamutoziva kuti ariko ikotako izvezvi vakanzi vake muti murefu pane vamwe vakanovaona sekuru vavo ukaenda kunomuona ikoko iye anobvuma asi kuti ndozvakaita handizivi nekuti hakuna munhu akamboenda kunotaura naye pakainotongwa saka in other words iwe murume wako akadisappear asati asungwa yobva angokusiya ingora uya kafunga Krismasi chafara wachena hanzi ndakachera paKrismasi hana sinika uya hakwani chakaita chitenesi chepachitamboora chiri papi uyo weshangu anaka iyi hakwani here chipfeka iyi yechikomana iyi mupe iyi ndiyo yakanaka yechikomana uri mukomana uyu iyo yakanaka woisa kumombe ichi munokwaneni oh bless oh uyanzi uya irokwana yakomana imwe shangu iyi gogo mopindero munovhunika muchinotina mombe dzangu idzi handidzika nditsvagire dzimwe idzi kana imwe yayo nechimwe andokwana magogo tora chitenga gogo inonewanike chatambura adziwana dzose here ndokwana gogo ii zvimwe zvipushi blazi vati kanditire ndiri mungoro dzinozowandisa zawandisa pa 1 musikana anenganu anowana nganu vakapesa kutengerwa napabarikare regai vatore fendenyure maekera nokupaipu zvimwe izvo shangu izvo imwe shangu iwe ndiwe munhu wazvotura zvewe imwe chipambusizvo iwe ndiwe munhu chototsvaga vativhundumire tese ture zvitenesizvo toreidza mamami inoita kakuenda nayo kuchechi inoita mwana hazvafara zvanesi chimwe iyo chanakirwa dzimwe idzo pamudii ime mupageti topi vafara Krismasi saka kuri kuti vanga vasina Krismasi zvevana hava vasina vafarisa zvingopfeka ona muchichipandira kuri ichi chakanaka ichi hamuchidichi matetenyu mugovapawo something papa rimwe gogo ndiziripi ndipfeke masowe chimwe chibhachi ichi ndo chawanikirwa nhumbi ichi chati icho chikati ini ndoga ndinowanikirwa nhumbi saka ndoda chimwe chigogo ndiri kutoka imwe shangu zvandoda kupfeka ndoda rimwe gogo tiri kutsvaga chimboanzi ojuzi chinotambira juzi rawatambidzwa iri zvimwe izvo gogo chatoshaikwa zvaiko chibvisa hembe upfeke ichi haikona ma3 jini juzi rimwe juzi hawi zvake zvamufambira unogona kufemeriwa chapara zikati fana zvakufambira kende chimwe icho prinzi chemunhu chimwe icho vanakondo vaiti dadira yapfutseke ndianai dada ani tsaudza nodadawo
Zvanakirwa mani. Zisingaiti zvafara zvanezvi. Nhasi rinonoka kuvira. Iwe yako t-shirt iyi. Woshi. Unoda kupfeka nhumbi 100 yetego. Ndopfeka ipi umboziya kupfeka imwe. Right. Gogo yashaika. Ndanomira kona sisi wako. Wazviwa. Zvisise guys, tapamusha number 2 waka-affectikawo nenhau iri different from zvemheni, asi iyi inoza kuti yakawarurwa. Ndofunga pakatanga mvura ndobva yawarurwa. Ndofunga nedutu remhepo zhinji. Ndisingazozivi kuti kuri kunyanya kuaffectwa kuri nemhaka yekuti pedo nekumozambikera. I'm not so sure. Kansela vachatiudza zvakare. Ndipo pano kansela tipeitiwe. Right, ndinotenda sekutaura kwandaita kwokutanga nekansela Bernard Kondo weward 10 Chireti South iri yerural district council. Tauyawo panapa pascene number 2 yamai vanonzi Evelyn Ndawi vanova ndivo vakatanga kuaffectwa pakatanga kunaya mvura ine zvigreen zvamunoona, inova ndiyo yakaita kuti mashizha avepo. Saka vari kuti ivo mvura yakauya ikanaya, pakangoita mhepo yakawanda ipapo. Mvura yanga ine mhepo iyoyo yakabva yawisa imba yose. Vachiripota kwandiri kansela vanga vachiti kwai laki randakaita ndorokuti kwakatanga kunaya kuchipisa. Saka ndakanga ndaenda pavharanda ndikati beta ndiriwadzire apo ndisanyanya kutsva. But zvisinei, pakawa imba yacho vakambotorohwa nechidhina kungoti nhasi avapo. So munhu anorarama nokutsvaga zvongoita mari icho achitengesa apo naapo achishanda apo naapo kuti araramise zvizukuru zvake izvozvi. Vakambokuvara, ndikauya ndikavavhizitira pano ndikavaona vachitochobida vachikamina. Saka imvura yakaputsa zveshe zvimagirazi zvamuona, imba ikawa yavuya ine mhepo. Mashizha munoona aya akanga asati avapo pakatanga kunaya mvura. Maybe mhepo yanga ichifamba maningi because windbreak miti yanga isina mashizha. Saka iscene number 2 inodawo rubetsero kuti mbuya iri pano ichirikadzi, munhu akura, inoda kubetserwa. Uyu ndiani wambuya? Uyu vambuya vachitaura vanoti mwana wehazvanzi yavo. Unonzani? Rudaratsva. Unogara ipi iwewe? Ndogara pano. Kubva kuende kupi? Kwanda ndakawanikwa murume wangu kasunga. Kwakasungigwei? Kupi zvemunonzwa kwe? Wakauya panapa zvaita sei? Chitaura. Zita rangu ndinonzi Rodaratsva. Indakauya panapa kuzogara navatete nenyaya yekuti murume wangu anga asungwa. Saka ndaindoshaya mari yekukwidza kuchikoro. Mari takati uya ugarewo pano tichikuonesana nekubetserana kubhadhara vana chikoro newewe kutisipo uone chikafu. Kumusha kwakazvagwa chaiko ndikupi? Togara kuchikombedzi ndokuna kwababa wako. Malikango kwaite. Ndoko kwababa wako. Then vatete vako ndobva waroorwa kuno. Asi iwe ndobva wazoroorwawo kuchiredzi. Muno futi Mujemba. Mwenezi. Asi maigara ipi nemurume? Mwenezi ikoko. Saka murume wako akazosungirwa muri kumwenezi. Saka uhanzi wakaita sei? Kwaita amuruka. Ndobva abatwa akabatwa gore rinokadini? Rapera muna December. Saka zvoto negore. Wobva wasara futi uchimbogara ikoko kune mwana wako. Unoona ngani? Ne3. Umwe wakamisa kwababa wako kuwechi2. Wechi2 ndiyari uyo ndiye mukuru pakati pane umwe uyo ndiye wechi3. Vana vako ava? Alright. Wepakati mukomana kana musikana? Musikana. Wakaendesere musikana ikoko? Vagopinza wechikoro. Wagopinza wechikoro. Une usunu. Alright. Saka pa uri kupisigwana ni kera school fees. Ndiyo vanongotengesa kusero vachibvisa vachipo. Vatete vako. Vatete vana vana? Havana, vachaya kubereka.
Oh, sorry. All right. Asimba ndeyavo iyo. Aimba isi yawo ndeumwe wavakanga. Saka ivo vanga vakapigwa panapa kuti vavake. Vavaka pa next na uyo. Ndiani wavo? Mwana wavo. Mwana wasisa akapuwapo. All right. Saka watete kuti ati ndio panga patori pamuzinda pavo pano. Apa pangu pane ndio Uyo ukati 3 rooms ndinogona zvitina zviri koko. Okunenge unoteru. Vetoni wacho. Yakadona. Uyaona. Right. Amai wadada kumbowaonawo shu. Saka vanzi vaende izvozvi. Vachitengesa musere kumabhakosi. Musere. Musere. Sero. Wanotengesa sero. Vanofamba vachitengesa musere. Kumurume wakadi. Murume vakabereko. Ndopa vakanga vanchuya nyumugare kuno kuti vadzokere kutsvakawo zvasingachaiti. Alright. Sorry zvavo. Unfortunately mai vachoni vakayekera vakadonwa nemba ndiwo kunzi avapo. Ingadeti avainterviewawo vataurawo nyaya yavo. Zvavangonzwa vakashaya chibereko. Imba ino yekura kuti vanga vakatozvivakira vega. Ndobva futi zvayarohwa nemhepo. Sokuti kukoko kupera tinogona waonero kubhakosi. Vanofamba mabhakosi akasiyana-siyana asiri ekunoku. Already vakaenda zvatoni mazuva. Vhiki mbiri vachitsvaka-tsvaka. Vauya vochitopinza navo vechikoro nekuchengeta iwe. Saka yavo plani yako ndei? Indangodawo zvimazopechinotikisa pasekendara. Zvichiita here? Asinganyatsobuda zvakanaka. Saka pamanzi wawana mari? Ndichangotanga hangu ndichangotanga kugara 10 minutes. Wakatanga kugara izvozvi? Saka manje mubvunzo wangu atoda kubvunza. Nokuti iwe wanga usina zivo nokuti murume wako ane zvaitora-torawo kana kuti bhozi toona sokuti vedu veipawo munhu basa vanhu vogona kuti ko manje anga asingazivi here madhiri emurume wake azotikonzeresei. Handanga ndisingatozivi nekuti ivo ndakapedzisa kuvavona 2020. Murume wako? Ndine nhumbi yechimwana chechinamba 4 ndobva ndakasiyana ndine 7 months. Ndobva vainda ndobva vati vainoda kubasa kutrayengo. Saka ndobva nhamba dzavo dzisingachaiti. Ndobva ndasvika pakupona chandobva ndashaika ndobva isu tisingazivi kuti varipi ndobva takakwanisa gore rose tisingazivi kuti varipi. Tikazofone kwari pane munhu akangozofona achiti ndiwe Stefan here munun'una wacho Mari Manduko. Akati ndini kuti vako vakasungwa kuno vari kutireti parendi vari vavona asi vanogara vabhuirewo zvekula. Kandobva kuti vacho vakasvika vakawana uchinzi havonekwi nekuti ikorona ende pasi pane umwe munhu akavhugwa jere ndobva akatiza. Saka havoneki ndobva vadzikira vasina vaona. Saka izvi hapana munhu akamboenda kunovavona. Sei zvamutozivi kuti ariko ikwadako? Izvezvi vakanzi vakumuti murefu pane vamwe vakanovavona sekuru vavo. Ukaenda kunomuona ikoko. Iye anobvuma asi kuti ndezvakaita? Handizivi nekuti hakuna munhu akamboendako kunotaura naye. Pakainotongwa kuti. Saka in other words iwe murume wako akadisappear asati asungwa. Ndobva angokusiya. Saka handei kumota chimboona kuti havangangowanewo zvihembe zviviri here. Mozvidei pamwe hamuzvidii? Ikaunzira vakandipa zvisekondi. Wakabata magirazi mani. Ochekwa. Watora here chimba chako kanyika kwese. Wabere kuya kwanele chinifomu iyi. Anokwana. Angwana. Anachidhora. Chikasimba kachola chiguta ichi. Zviviri kutarisa chimwe ichi. Zvakawanda. Yatuonewe. Kuti ndechipisa anokwana. Tarisa pane zviviri apa ndechipisa anokwana. Izvozvi zvinokwana izvo anokura nazvo. Kumwe kwacho kuti ndakuna zvana. Hakuna musha usina vanhu. Wokutokiwa nechidhori. Kuisira kusira mu. Chitora iwani ipapo. Yamunoona nekanaka. Unoda idhori. Unochidii?
mahormones zvanoita andazvidhori amene kuti inozopfekeka iri muchando iri tora bata koisepi nanukirai adetsere kuvhenda Gumbo rako rokwana iro. chikasimba chimwana icho Iwe. chokwana tsvagai muyacho musikana yako mukomana uyu mukomana isikana vhundunyurai zviripo zvimwe dai matopinda mubhero chimwe icho chemusikana icho Chihombe. chemusikana Icho, chihombe. chokwana icho haanotora icho chikasimba zvechisikana icho ko icho imwe shangu yakadai imwe shangu yakadai zvakauya kare zvimwe izvo zvinowanda chimwe icho Prince chakashangu sere zvakupika. chakashangu netingo chimwe icho nokuti chokwana zvisikana Chichena chiri papa ichi. Shangu. wanga ichi Chakati. wachena ka Nejini racho riri blue. Rimwe racho. icho akwanirwe uyakafunga krismasi ichafara wachena ka hanzi ndakachera pakrismasi haana sinika uyo hakwani chakaita chitenesi chepachitambora chiri papi uyu weshangu anaka iyi hakwaniri chipfeka iyi yechikomana iyi mupe iyi ndiyo yakanaka yechikomana uri mukomana uyu Iyo yakanaka. woitisa kumombe ichi munokwanini Nganditsvage. blessa uyanzi uya unakutizoike ndasimaekera ari mubhero imwe iyo ndio imwe ivo unoda zvidhori inokwanamo iwe kochigogo Slippers rimwe akwaniri musikana. unokwana ichimwe icho mahwina maekera maxman My prince. my prince bobo Irokwana komana. imwe shangu iyi gogo mopindero munovhunika muchinotina mombe Zangu ila handitsvagire dzimwe. It's. kana Kata seimwe yayo. nechimwe andokwana magogo tora chitenga gogo Inoone wanike. chatambura Adziwana dzose here. ndokwana gogo ii zvimwe zvipushi hai mahwina Blazi wati kanditire ndiri mungoro. Dzinozowandisa zawandisa. One, musikana anenganu. Anoona nganu. vanhu vakapedzera kutengerwa napabarikare regai vatore fendenyure maekera nokupai zvimwe izvo shangu izvo watodziwana Imwe shangu iyi. iwe ndiwe munhu wasvotura zvewe Shangu imwe. zvimwe chipambusizvo iwe ndiwe munhu chototsvaga vativhundunirei tese ture zvitenesizvo chimwe chechichi anokwana ture zvimwe krismas wachena unhu vanokuona wose sirega kusanganisa chitechitisa ukuku zvatawana zvatashaiwa tashaiwa Imwe. deoso Mama ko ila mukwani. iwe jina ukwanire chimwe Refu. guru iye mwana unopfeka matirasi refu kokomusemamwe mene kuti unokwanira chimwe icho kukandira pasi kusaidi zvidhoriwo chirega tigozo pamwe matirasi kawanda kamidhori chikatichiendei kuhembe Princess handoti ii chimwe chijusi chomaekera matimani my prince. neprince Drogs. trousi ndiwo tinopfeka matirauzi evakadzi ugominura uchipinda mukati meekera makosi kuonekwa wautsvaga chichitrauza Unenge wakadiva Christmas. Vara kazipi yechitoni. Vara zipi yechitoni. Vara zipi yechitoni. Kupfeka changuzva. Unopfeka changuzva. Chiripi chimwe chigogo pfeke. uchiseparata uko kutatoshara uko kutashara uko
Mama, chimwe chigogo cha princess chiri. Chimwe chidresi, oh dress. Unoda gogo singaiti. Wachena zve. Wafika banana. Chimwe chitrouse. Vega uku. Chimwe shuku. Iri gumba iri. Iwe Sheti yakanaka. Inokwana. Ndichirume. Ndechikama ndechikadziri. Ndichirume. Where are the buttons? On the right side or what? Ndaunozama pasi. Ishi. Ndechikadzi. Unozama dzimwe shangu. Ndechirume. Button on the right. Ndechirume. Kosheti yakakwana. Mkomana anokwana ihombe. Pachi. Nditaza uyu Ndiri ngowani gazuni baba. Ndiwo musikana. wafara zve. Pfeka tione. Woturikidza. Mami. Inoita kakuenda nayo kuchechi. Inoita mwana. Azvafara zvanezvi. Imwe iyo. Ndakirwa. Dzimwe idzo pamudi ime spaghetti topi. Wafara. Ya. Zvafara zvanezvi. Christmas. Christmas. Saka kuri kuti vanga vasina Christmas zvevana. Ava vasina. Vafarisa. Zvingopfeka Mama muchichipandira kuri. Ichi chakanaka ichi. Hamuchidi ichi. ndira kutsvaga imwe shangu. Mateteni mugovapawo something. Papa. Rimwe gogo ndiziripi ndipfeke. Masowe. Chimwe chibhachi. Ichi ndo chawanikirwa nhumbi ichi. Chati icho chikati ini ndoga ndinowanikirwa nhumbi. Saka Ndoda chimwe chigogo. Vanopfeka vachi. Ndiri kutsvaga imwe shangu zvandida kupfeka. Ndoda rimwe gogo. Gogo tiri kutsvaga chimboanzi ojuice chinotambira juice rwatambidza iri. Zvimwezvo. Gogo iyo chatoshaikwa zvayo. chibvisa hembe upfeke ichi. Gogo iyo chatoshaikwa. Gogo iya yaresvasva. Mwana wangu agotsamu redwe. Iyari yake yavarira gogo. Iti iri kutsvagwa pawe inenge yakatoshaikwa. Kauti pamwe payakauya yakairi imwe. Bhachi futi rekupori. Iri ndiro randienda naro chikoro. Haikona mampirijini, juzi, rimwe juzi. Hawi zvake zvamufambira. Ndogona kufemeriwa. Chapara zikati. Mfana. Zvakufambira. Kende. Chimwe icho prince chemunhu. Chimwe icho. Panoenda paKrismas ndoenda. Imwe shangu yeiri. Inenge iripo pasi. Yadzira shangu yatongoboshera. Yerudzi. Yashaikwa ndeigogoyi. Gogo saka kuna kuti yakauya iri one. Chivenda. Pane ichi chakanaka gai. But mukuru. Ndiani? Mwana mukuru murume mukuru. Hanzi? Kuita sekuru varatsva. Varatsva. Vana vanakirwa. Vafara zve. Tore iri yakadai. Wanzi tori takadai. Zvona zvakangwarira upenyu. Imwe shangu yayo iri kupiwa wakafika waniswa. Vanakondo vaiti dadira dzangu. Yapfutseke. Ndiani aidada? Chitori. Ani? Tsaudza mudadawo. Uchiyembe princess. Zvanakirwa mani. Zvisingaiti zvafara zvanezvi. Nhasi rinonoka kuvira. Iwe yako t-shirt iyi. Washi. Unoda kupfeka nhumbi 100 yetego. Ndopfeka ipi umboziya kupfeka imwe. Right. Gogo yashaikwa. Ndanomira kona sisi wako. Wazviwa? Gogo yashaikwa. Mai vevana. Zvakapinda 1-1. Ndei mira. Zvakatosiyana. Kwapa hapana yapo kwamatsika yapo. Dzese dzadziri ndedzako idzi. Umasocks. Wanzoni. A princess. Togwa.
icho icho ndechipisha chepepo ichi neichi unochionesa togwepavana vako tienda kune vatipa hembe maita basa vedu weta hatisina kana hembe yekuti dzakadhirikirwa dzikadiwa dzikadambukiwa nemawindo peri zvikakachakachiwa saka amaita basa tatenda zvisingaiti maita basa ungereko nemoto muchazodza. tiri pachiitiko chomusha wechipiri. Ndinoda kutenda chaizvo norubatsiro rwadai kuuya, ndichitenda vanhu vose vapa rubatsiro urwu rwabva kure chaizvo. Asi isuwo munharaunda munomu tikabvunzana panapa uchaona kuti pamwe hapana kana vanokwana 5 vakapa rubatsiro, pasingabhadharwi bhazi kuenda ipapo kunopa rubatsiro. Saka tinokutendai chaizvo, tichitenda vanhu vese vaita mudeme vakakanda zvipo zvadai kuuya kuzobetsera mhuri dzawirwa nemhango iyi. Ngavarambe vakadaro. Nesuwo tatopwa chitsvambe. Ini sebasa rangu nderokutaura navanhu, ndichatodzidzisawo vana vomuno kuti aiwa kana paita njodzi ngatibetsereivo tiwane kuti vanhu vayamurike vagarisani vedu. Aiwa, tinokutendai. Tikabva panapa tichaenda pane umwe musha futi une vakawirwa nerimwe dambudziko. Ndatenda hangu. Saka guys ndizvo zvese ava vatanzi Christmas yedu yajeka. Isitakuinda. Bye bye.